TV iruntu muri Zimbabwe radzoka zvekare zvatanga manje telefriend to telefriend kuti kuli on is online ukaona ndava kudai so dzakutonaya nyaya dzacho tinorara pano nhasi akudyiwa rinopisa right panapa paita tsamba iri kubudiswa iri kuseculatwa nemagenerals. Tsamba iyi iri kutaura zvakawanda zvakasiyana siyana inova tsamba yekutaura zvekugadzwa kwamai Auxillia Mnangagwa. So magenerals vari kujamuka zvisingaiti pamusoro petsamba iyoyo because tsamba yange yakanyorwa chimunesa manje kunzi it's confidential, but the office of the republic and cabinet instructed his excellency president Mnangagwa hereby commissions a print for private limited to undertake the printing of 1,000 copies of the official portrait of the incoming president Dr. Auxillia Mnangagwa in accordance with the specifications and standards to be provided. The portrait material shall carry the office caption, the President of the Republic of Zimbabwe, Her Excellency Dr. Auxillia Mnangagwa. You kindly request to treat his assignment as a matter of priority and assure that the printing process is completed with urgent, maintaining the highest standard of quality and presentation. Please note that this assignment is strictly confidential and katsamba kacho karapa and thank goodness ndagara ndakaisa pa screen, but there's something zvaziri kufarira pane nyaya dzacho. Maybe my generals, let's hope my generals havasi kumhanya kungo tingati chiku overreact or something. I hope they are well informed pane zvinhu zvavo zvavari kutaura because patsamba yavo iyo vari kubva vatonyora vari kuti it is dated 14 July. Alright, nyaya yacho already vatanga kuti fellow Zimbabweans, the letter that has just surfaced from the office of the president and cabinet is very clear and extremely disturbing. It is dated 14 July 2026 and instruct Print Flows Private Limited to print 1,000 official portraits of Auxillia Mnangagwa as the incoming president of the Republic of Zimbabwe. This is no longer speculation or rumor. It is now documented evidence. Exactly what I warned about regarding CAP 3 has come to pass. This is the constitutional reform. This is the deliberate construction of a political dynasty. They are preparing the ground to install Auxillia Mnangagwa. I repeat what the late Prophet Saint Noah declared publicly in 2012. After Mugabe would come Mnangagwa, and after Mnangagwa the nation would be led by a soldier, General Chiwenga. The entire apostolic community of Joan Marange and many other true servants of God witnessed and recorded these prophecies. They are not in hidden, yet now we see a determined effort to circumvent the spiritual order and impose a family dynasty upon the nation. This is a rebellion against both the will of the people and the Declaration Council of God. I call upon the patriotic Zimbabweans, war veterans, serving and retired members of the security services, church leaders and ordinary citizens to see this letter for what it is: a clear sign that the country is being steered in a wrong direction. We will not be silent. We will not be complicit. We will not allow the nation to be turned into a family property. This country belongs to God and to all Zimbabweans, not to a one family. Let the record show that we have been warned and we are now warning the nation. Retired Lieutenant General Winston Sigauke Mapranga ndo yavari kubuda vachitaura panapa notice yavainayo. Ma generals vari kujagaka vari kujamuka. Ai guys vari kupisa zvopera mushira papa kana pakunzi pari kuitwa something like that, but I'm glad because inini ndagara ndakupa evidence kudara. It's already there. It's trending. You can go and check it out on retired General Winston Sigauke Mapranga's X account. Ndo kwazvatotaurwa kwazvapostwa ikoko. So amen kuti mimi woyi munoipedza wose nyaya yakaita sei, because nyaya dzacho ndinozongonzwa kama Zimbabweans chero mukaudzwa nyaya munongopedza nyaya muchingoti pakaipa naye inga mahwani naye. So it's up to you kuti mahwani acho amuri kufarira acho ndeapi, mahwani acho zviri kupera sei pamahwani acho, but so far so good.
zvinhu hazvina kumira mushe, hakusi kudyiwa rinopisa zvako. Saka kuti tingopfuura panapa ndichizivisana nemi nyaya iripo, update yacho iripo, so that kana muchinge mazoona kunyika kwakuti kwakudhonzana makola munozoziva kwazvinenge zvakatangira. So hatizononoki kugara tataura nyaya dzinenge dzirimo, especially dzatoma circulation idzi. Aiwa, hatiite zvekutamba nenyaya dzacho. Ngatisanganei pane zvimwe zvikamu zvinoteera. Zvanhasi ndiri kuti murare zvakanaka, muve neusiku zvakanaka kuva pano. It's nice to be here. Have a good night. Auxillia TV, Team VAT. Asi vanhu vachishamsika, Auxillia TV haichatsika, saka subscribe wozolaika, uchawana zvese pana chichazosha. Everybody say Auxillia, yeah. Information need